Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ininiwo ndiri kurarama ndiri kuno kukumhiri kwemakungwa. I destroyed my marriage soon after ndauyawo kunoku kuUK. Saka ndainge ndava munhu ainge ava kufarira kungogara ari munzvimbo dzemafaro. Saka izvi ndakazvetanga apo patainge tichiri kuSouth Africa nemurume wangu. Tainge takaenda kuSouth Africa mainge muri mugore ra2008. So we were both working as nurses. Ndokubva tawana mapapers edu. Takati tawana mapepa edu akanaka ndokubva tatanga kushanda, asi we quickly realized kuti South Africa yainge ichazooma because we saw kuti there were a lot of illegal people that were coming into South Africa from Zim. Paya nyika payakanyanyisa kuoma. So tikabva tachizotanga kuita urongwa hwekuti tinge tichizoya kuno kuUK. Takazoya kuno kuUK mainge mava mugore ra2010 tichishandisa mapapers awo atainge tawanawo tichiriko kuSouth Africa ikoko. But pandainge ndichiri kuSouth Africa mukoma, ndakabva ndachizotanga kuwirirana nawo nevamwe vakadzi vandainge ndichishanda navo pachipatara apo pandainge ndichishanda as a nurse. Saka vakadzi ava vandaishanda navo ivo vaiwanzokufarira kuenda munzvimbo dzemafaro. Every Friday kwaienda kuchinonwiwa doro vachiita zvemaboyfriends even though they were all married. Neniwo ndikabva ndachizotanga kunakidzwa nazvo because kubva zvandainge ndakaroorwa ndainge ndisina kana kumbogara ndakachita murume wangu. Saka zvakabva zvazondipinda muropa zvekuti murume wangu he tried to cancel me but ainge asina kumbogara akazvibata kuti ndiri kumuhurira. Aingoziva chete kuti tinoenda kumapati neshamwari dzangu dziya. Zvadaro ndo patakabva tachizoya kunoko, sezvo zvainge zviri zvinhu zvainge zvatogara zvatondipinda muropa kuti ndige ndichisiyana nazvo ndainge ndava kusakwanisa. Ndakatongozviudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongoenderera mberi ndichinwa doro. So my husband then caught me one day. Musi wacho iwoyo I could even feel it. Ndainge ndisingatombodi kuenda kunonwa doro but imwe friend yangu akabva achizondinyengerera, uyo ainge achibva kuGhana akabva ati hande mani hande tinonwa doro. So we ended up ndokubva tachizoenda kune rimwe club. Tiriko kuclub kuya I hooked myself with this other guy ndichiziva kuti murume wangu ainge ari kubasa on a night shift. Ndokubva ndachizoenda nemurume uya kumba. So takati tava kuda kunorara tose, hey ndo pandakanzwa door remubedroom richivhurwa. Ndikatoziva kuti chainge chatochaya. Rorose randainge ndanwa rakasvika pakupera ndikaita sober. Nemurume takanetsana, then murungu uya ndokubva abuda. He apologized to my husband and he told me kuti if my husband was going to kick me out then I should move in with him. Zvechokwadi ndo zvandakazoita. Murume wangu akati handichatombokudi, it is far much better kuti unge uchienda. Ndakabva ndachizobvawo mukoma ndokubva ndaenda ndikabva ndachizotanga kugara naye murungu uya but hatina kuzonyatsokuwirirana zvakanaka. After that ndipo pandakabva ndachizozviudza kuti let me stay alone. But nefriend yangu tainge tichingori kungowirirana chete. Nefriend yangu taingoramba tichingoenda munzvimbo dzemafaro until azondiudza kuti iye ainge achida kumboenda kunyika kwavo because ainge aine murungu uyo waainge achida kuti ange achimuroora. So this guy was very rich. Zvechokwadi mukoma ndakatoshamisika because achibva kumusha kwavo kuGhana murungu uya then proposed. Ndainge nditoripo and we did not even expect kuti that was what was going to happen. Akangokaruka atongoti I want to marry you. Kwava kutoburitsa ring paya ava kutoti will you be my wife. Zvinhuwo zvekuti ndainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika kwandiri but zvakabva zvachizoramba hazvo. Mukoma ndakararama hangu ndichingoita zvemaboyfriends to such an extent I started to feel so lonely and I knew that I was the one who had destroyed her own marriage and in the end I ended up destroying another family. And now dambudziko riripo nderekuti mukadzi uyo wandakauraya, a spirit won't let me rest. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichidawo rudo, ndainge ndava nemari, ndainge ndava kungozvibvunza kuti ko ingawani zvandine mari, ko why is it ndisiri kukwanisa kuwanawo munhu. Murume
wekuti ndinenge ndichikwanisa kuita zvandinenge ndichida kana ndikasarara pamba iye anenge asina simba rekundibvunza. But I never thought kuti I will live with all of these consequences. Ndakamuuraya mukadzi uyu not nemaoko angu, but ndakashandisa urombwa hwekugana. So zvakaitika ndezvekudai. So pane imwe couple iyo yakazouya mainge muri muna 2015 munzvimbo mandainge ndichigara. Vainge vari a couple yechidiki. Pavakauya ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemudzimai wacho, and the reason as to why it was because I was feeling lonely. So ndaitomuona sekaliru sister kangu, and I knew kuti they were struggling, and I knew kuti they were very desperate. Saka I told them and I was going to help them to settle down. And ipapo pandakazviita kutaura chokwadi ndainge ndisati ndatombobatwa nemweya weruchiva. I think kuti dambudziko parakazotanga ndepekuti ava vana vari vaviri vakazoti netsekei kuti vange vachizowana mabasa. So ndakabva ndachizovanzwira tsitsi ndikati no, it is fine, you can move into my house because I really had so much space all by myself. So takazoti tava kugara tose manje. I told myself that it was just innocent. They were just young than I was, and ndaitovaona se vana vangu. But things got so bad. Then one night it happened. I had him. Inini naye takasvika pakurara tose ndokubva ndatongozviudza kuti uyu murume uyu ndinoda kutoti ange achizotongova wangu for the rest of my life. Zvino ndakabva ndachizotaura nefriend yangu, and ndakatotaura naye pafone. Soon after ndabva mukurara naye, I was feeling very shameful of what I had done because ndakabuda ndichida kuenda kukitchen. Then I found him ainge ari muliving room. He was busy watching my movies zvake. Ndakangonzwa hana yangu ichingorova because ainge akagara akapfeka short asina kana t-shirt. Ndichibva kukitchen ndakabva ndangonomubata ndikamudza kuti nguva yainge yareba ndainge ndichida kuti iye ange achindibatsira. Akabva ati iri bo, ndokubva tatongorara paya ndakagara pamusoro pake. So soon after that ndakamhanya ndikaenda kubedroom kwangu, hana yangu ichirova kuti kodai ndangada batwa. I was feeling shameful and guilty of the things that I had done, and I was feeling embarrassed and happy at the same time. I then told my friend about everything. Akabva anditi, saka uri kunyarei ipapo? Handiti wanga wagarisa here? So akabva achizoti kwandiri, iwewe you have to make sure kuti this guy kana uchiti unomuda, the wife has to go. Ndikati like how? Ndingamudzinga sei nekuti these people are so desperate. I feel so sorry for her because with the way that they are so desperate, she does not have anyone, and this guy is so desperate as well. So ndipo paakabva achizoti kwandiri, do not even worry, inini ndinokwanisa kukubatsira mani. So ndo paakabva achizomboenda kunyika kwavo. Paakazodzoka akadzoka ainge aine kamwe kabhodhoro kainge kari keblack, kainge kaine zvimwe zvinhu zvainge zvirimo zvandakanzi ndinotora ndobva ndazozviisa panze kweabout 2 hours. But ndiri mumba ndinenge ndichingotaura zvose zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoitika. Izvi ndichizviita mumwoyo mangu. Kana ndapedza kuita saizvozvo pakuzonobika paya ndinobva ndachizodira zvinhu zvezviya muchikafu ndikabva ndaita saizvozvo. Then takabva tachizoenda kugana kuya takati chinosvikako ndainge ndiine mapictures avo andainge ndiinawo emukadzi uya wandainge ndichida kutorera murume wake. Tasvika kuya zvechokwadi takasangana nen'anga yacho iyo yakabva yazonditi ndinge ndichienda kunotora ivhu paguva. Ivhu riya ndora ndakazodzoka naro kunoku kuUK ndokubva achizotanga kurwara. So akati achirwara kudaro ndikabva ndamuti munhu wako uyu anokwanisa kukufira, iti mukadzi anga achimbodzokera kuZimbabwe sezvo ndainge ndichimushandisirawo mushonga zvechokwadi. Akabva achizoshaika, akangoti achingonosvika kuZimbabwe ndokubva achizoshaika. After that ndokubva ndachizotanga kugara naye murume uyu. But ndaiti kana ndakarara, especially kana ndakarara naye, ndaitonzwa voice remunhu achiti vimbai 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 vimbai.
munhu iyeye achingoramba achingodaidza voice rangu chete. Nekufamba kwenguva inini nemurume uyu takazongosvika pakubhohwana because ndainge ndava neumwe murungu uyo wandainge ndava kudanana naye ainge aine mari, saka ndakazviudza kuti zvekuramba ndichingogara nekaparasite it was not even worth it. And chaindibhohwa ndechekuti dzimwe nguva aingokaruka ati I miss my wife, I don't know why. Saka ainge ava kungogara achingondirangaridza kuti inini ndini ndakauraya mukadzi wake, not like aitondiudza kuti iwewe ndiwe wakauraya mukadzi wangu, but iye asingatozvizivi kuti pose apo paaiti I miss my wife kunenge kutondirangaridza kuti inini ndini ndakauraya mudzimai wake. So what I did at that time was that ndakabva ndachizongotozviudza kuti you know what, this guy he has to go. Zvechokwadi ndakataura zvekare naye mukadzi uya, but this time patainge tava kudzokera kuGhana it was not like ndainge ndichida kumuuraya, ndaida kungomufuratidza and ndainge ndichida kupiwa mushonga wekuti murungu wangu wandainge ndichidanana naye ange achikasika divorce mudzimai wake because they were going through the divorce process but it was taking too long. And aiti azviite kuti ndinge ndichita move in newe kana kuti iwe woita move in neni because I'm still married to my wife even though we are going through the divorce process. Asi kana tikangowirirana nemudzimai wangu then if we see kuti zveshuwa hapasisina then any day you and I we can move in together. And ndo zvatainge tafambira kuGhana. Mukoma takasvika kuya ndokubva ndachizopiwa zvekare mimwe mishonga, imwe yandakageza nayo, imwe yandaibayirira kusikarudzi kwangu. Ndokubva tadzoka kuUK. Murungu wangu uya ndairara naye zvekare, uyo ndairara naye zvekare ndiine mishonga yakasiyana yandainge ndichizviisa. Saka uyo akabva achizondifuratira, but chandainge ndisina kuziva ndechekuti mishonga yandainge ndakapiwa ndo yakazokonzeresa kuti ange achizotanga kurwara. Akarwara mukomanashe ndokubva achizoshayikira kunoku kuUK apasina kana hama mukoma. Iniwo pandakangonzwa zvichinzi afa ndakangodzimawo mafoni because hama dzake dzainge dzava kundiziva kuti ndini ndainge ndakambogara nemwana wavo. Ndakangodzima mafoni and I never even bothered to hear what happened after that. Ndakangozongonzwa zvichinzi hama dzacho dzakazongonokumbirawo kuembassy for the repatriation of his body and I never even bothered kusvika pari nhasi. Asi chinongondishungurudza ndechekuti dzimwe nguva nzeve dzangu idzi dzinotombovhara dzichiita maungira sekunge panenge paine munhu anenge akandibata nzeve dzangu. Ende kana ndikangogara ndanzwa izvozvo ndinotanga kunzwa rimwe zipeini mudumbu mangu umu zvekare ndichitemwa nemusoro. Ndamboedza kubetserwa nen'anga dzakasiyana-siyana dzepama YouTube asi hazvisi kana kutomboshanda. kuGhana ndakambodzokera n'anga iya yekuGhana but zvandakazoudzwa ikoko ndo zvandisina kuwirirana nazvo. Hanzi mweya wemunhu unonetsa, zvinenge zvava kutodawo kutoti newewe unge uchimutsirwawo wako mweya wemunhu uyo unenge wava kuzokuchengetedza. Saka izvozvo ndo zvandinotya manje because kunenge kwava kutoromba kutoziva kutoti ndatomutsa manje munhu kumakuva uyo anenge achirwidzana nechipoko chemukadzi uyo wandakauraya. Saka ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. I'm still married to the white guy uye zvekare takazoita mwana wedu 1. When you post my story tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaita sekunge munhu aripo pakuda kuvabatsira but ndava kugara navo ndo pandakazobatwa nemweya wakaipa kudaro. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinewo umwe murume uyo wandinofambidzana naye. Murume uyu muSouth African. Murume uyu wandiri kufambidzana naye musoja ndewe muno muSouth Africa. Saka pane zvimwe zvinhu zvaakandiudza zvakandivhundutsa zvinondityisa. Saka akandiudza iye kuti he is part of a death squad. Saka ndina kukwanisa kuzvinzwisisa. Pane mamwe mapictures aakandirakidza. Dzimwe nguva zvavanoita ndezvekudai so. Hanzi kana
kuine like magangsters, dzimwe nguva vanokwanisa kutokidnepa magangster aya vobva vanomashungurudza, dzimwe nguva nekutouraya. Vamwe vanhu vaya vanenge vachinzi vanenge vakapara mhosva dzakanyanyisa kuwanda, hanzi vanokwanisa kutotumwa negovernment kunouraya, kunoassassinata vanhu vakadaro. Zvino ini ndava kutya kuramba ndichingofambidzana naye, but ndinotya kuti kana ndikamuramba zvimwe kuda anokwanisa kuzondiuraya. Mapictures andakaona mufoni make anotyisa, mapictures mamwe emisoro yevanhu yavakagura, mamwe mapictures vamwe vanhu vavakauraya vachivashungurudza kutosunga munhu newaya. Those images, they were very disturbing and shocking and scary. Saka ndikukumbirawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe, ndoitawo sei? Ndoramba ndichingofambidzana naye here kana kuti ndongosiyana hangu naye? When you post my story, please tell me. Ndinokumbirawo nenyasha dzaMwari musazoisa nyaya yangu muchirungu, ndinotya hangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.